Pane nhau panapa yataona kuti aiwa VP Chiwenga vachizokandirwa mudish havasina kana move vava crippled hakusina kwavachaenda yatipa ireflection yekuti kunyange zvakutaura chiti vachadzokera kupolitibro kana kuti now the 2030 Chiwenga haana chake. Sanamina mashoko anobuda nyogwa panapa nobva subscribe like kuti now the bell icon. Vanhu sizvamuziva kuti aiwa Idi Mnangagwa aiwa aenda kuRwanda aiwa kuinauguration yaPaul Kagame. Tinoona majarajaros anyora achiti Mnangagwa is opted for pro-ED 2030 anenge achitonga Kembo Mohad to act as president while he is away in Rwanda and sidelined anti-ED 2030 anenge achitonga Constantino Chiwenga, who has openly rejected the idea, stating it's nonsense and that no one is above the party. Panapa tinoona chitiko chakaitika kutanga kwevhiki ratakubuda chiona Chiwenga achirabhisha chiti aiwa hakuna munhu ari above the party. Slogan yamuri kuita iyi aiwa siyanai nayo vakomana. Isusu tinofanira kuita zvinoda party hatidi zvemafaction. Takuona Idi Mnangagwa zvaakubuda achienda kuRwanda anobva asiya aiwa second deputy ari munhu ari kutungamira nyika but first deputy aripo Chiwenga vamuti aiwa nobva musaidlana bamusiya. Chitiko chanyatso kuona kuti aiwa politics dzenyika yeZimbabwe dzakupisa manje. Tanyatso kuona kuti haasina chake haasina share yake. Tudze mafunguro enyu munoti kudii sezvamunoziva kuti ndiye mukomana aiwa akaita kuti Idi wacho ave pachigaro. Pinai mugomeni section medu musaona subscribe like and turn on the bell icon.